tenziko zowarini musati masvika moyo yedu yaneta nekungumirira yowarini yonguwa inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ivute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga tenzi aswedera mwenje yenu ivute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire kumuona tenzi. Inzwa Jesu odaidza ndiani osewenza minda yese yatoiva ndiani achakowa tenzi anodaidzira achazokupatuso ndiani achapindura ndiri pano nditume kana usingabiri nyanza kana kushumaira shumaira vahedeni vakakutenderedza kana usiringirosi kana usi Pauro taura rudo rwa Jesu uti akatifira kana usiri murindi parushingo rwezioni uchinongedza kudenga kuno
ungafanane na Aaron kubatsira mprofiti hapo mweya ili kufa mtenzi achidaita usazotine unyopen hadi kwa nisibasa itabasarano kupa farira basarake kasika kumupinduram diripano nditume ya irikufa tenzi anolanita usazotiwe neunyope andikwa nisibasa itabasarano kupa farira basarake kasika kumupindura diripano nditume itabasarano kupa farira basarake kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume. Dokushingamidzai vana vaMwari nguva ino nemhaka yeshoko raMwari ratoda kuverenga pano rakatinakira. Nyaya iyi toda kuiverenga kubva kubhuku raNhumeri chapter 32. Nyaya yakandishisa ndichiiverenga yokufambiswa kweshoko rake. Mumusoro wenyaya unoti nzvimbo yakanakira zvipfuwo. Pane nzvimbo dzatinoona dzakanakira zvimwe zvinhu dzisina kunakira vana vaMwari. Regai nditange kuvhura gwaro kubva kuna Matiyo chapter 28 verse 16, 17, 18, 19 na 20. Verse 16, let me read in your hearing. Inoti, zvino vadzidzi vane 11 vakaenda Garirie kugomo ravakarayirirwa naJesu. Ndotaura nevadzidzi. Pano hatitauri nevahidheni, hatitauri nevanhu vasingazivi Mwari. Tinotaura nevadzidzi vakanga vari pedo pedo naJesu. Iwe muwenyari pano iyi, havai vadzidzi vane 10 vorayigwa naShe kuenda kuGaririe kugomo ravakarayigwa. Vana vaMwari pachasvika nguva yacharayigwa naMwari kuti tiende. Kana Mwari ati endei, hatiendei. Iwe verse 17 inoti, vakati vachimuona vakamunamata, asi vamwe vakanyunyuta. Patwa nemapoka maviri. Here in this globe there are only 2 people. Vanhu vanonamata Mwari nevanhu vasinganamati Mwari, nevanhu vanonyunyuta. 2 people are there in the world. Mwari vanavo vanhu vanonamata Mwari nevanhu vasinganamati Mwari, asi vari muchechi. 2 churches are there. The church that follow the commandment of God
and the church that are not following the commandment of God in its totality. 2 churches are there in the world. 2 people are there in the world. Havai vanhu vaviri vari pano. Vakati vachimuona verse 17. Vakamunamata asi vamwe vakanyunyuta. Ende ku verse 18. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapuwa simba rose kudenga nepanyika. Haleluya. Tinonamata She wakapuwa simba rokudenga rose ndokupuwa simba panyika rose. Chii chakaitika? Mwari Jesu apuwa simba kudenga napanyika. Verse 19. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba noromwanakomana noromweya mutsvene. Haleluya. Saka now Mwari apuwa simba rose kudenga, Mwari apuwa simba rose panyika. He then transferred that power to us. Akati chiendai naizvozvo mundovadzidzisa, kana mavadzidzisa mubhabhatidze muzita raBaba noromwanakomana noromweya mutsvene. Here is the new question. Mwari ari kuti go. Kana wainda dzidzisa, kana wadzidzisa bhabhatidza, kana wapedza kubhabhatidza chii chaunofana kuita? Verse 20 inoti muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Saka kana mapedza kubhabhatidza modzidzisa zvose zvandakakurayirai imi. Saka now Mwari kana ati enda, enda. Kana waenda dzidzisa. Kana wadzidzisa vakatendemuka chii chaunofana kuita? Bhabhatidza. Kana wabhabhatidza chii chaunofana kuita? Vadzidzise zvose. Kureva kuti mushure wekunge munhu abhabhatidzwa hazvigumiri ipapo. Mwari unoti kana munhu abhabhatidzwa chivadzidzisai zvose kusvika She achiuya. Now kana mapedza kudzidzisa, iwe muwe last statement, tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Here is a promise from God himself. Unoti kana mapedza zvese ndinemi kusvika pakuguma kwenyika. Saka Mwari uchava nesu koga kana taenda. Mwari unova nesu kana tadzidzisa. Mwari unova nesu kana tabhabhatidza. Mwari unova nesu kana tadzidzisa zvose. Then Mwari ought, you can now then claim the promise. Inoti ndichava nemi nguva dzose. Haleluya. Pane paita nyaya yevhangeri inofana kuti iitwe nemunhu wese. Remember, amongst the 12 disciples of Jesus, half of them vainamata Mwari, vamwe vanga vasinganamati Mwari. Wakanditeerera kudai, kuda unoenda kuchechi, kuda udi kuchechi, andida kutaura nevanoenda kuchechi. Muri mapoka maviri. Variko vamwe vanoenda nevhangeri, variko vamwe vanowa musimbe, vanonyunyuta, havadi, asi vanoda kuti Ishe ave navo. Mwari agoni kuva newe. Kana uchada nzvimbo dzako dzaunoda kuinda iwe dzausina kutumwa naMwari, forget about this promise that God is going to be with you till to the end of time. Haagoni kuva newe. Regai ndiende kuna Numeri. Kune nyaya inokosha. Numeri chapter 32 verse 1. Let me begin from verse 1. Verse 1 inoti panapa. Vana vaRubheni navana vaGadhi vakanga vane zvipfuwo zvizhinji kwazvo. Ndati musoro wenyaya unoti nzvimbo yakafanira zvipfuwo, nzvimbo yakanakira zvipfuwo. Pano paita nzvimbo yakanakira zvipfuwo kwete munhu, asi yakanakira zvipfuwo kwete iwe. Vana vaRubheni navana vaGadhi vakanga vane zvipfuwo zvizhinji kwazvo.
Zvino vakati vachitarira nyika yeJazeri nenyika yeGileadi, vakaona kuti inzvimbo yakafanira zvipfuwo. Hey, look at these people who have nothing to do with the gospel. Mwari wangati vaende kwawafanira kuinda. Vakati hatidi tabona nzvimbo yakanakira zvipfuwo. Some of us here, they are seeing places that are good for animals, not places that are good for them. Iwemwe verse 2. Inoti, ipapo vana vaGadhi nevana vaRubheni vakavuya vakataurirana naMozisi naEreazari muprista namachinda emungano vakati, Ataroti neDhibhoni neJazeri neNimura neHeshbhoni neEreari neSebhami neNebho neBhiyoni, nyika dzakakundwa naJehovha pamberi pemungano yaIsraeri, inyika yakafanira zvipfuwo. Teremune vana kutoenda kuna Moses kundokombrena. Remember, they were on the way to Canaan, the glory land. Mwari wakati endai muvamuke Jordan muinde kunyika inorera buchi, kunyika ine mukaka muzhinji, kunyika yorufaro, ndo nyika yandichakupai imi nevana venyu. Vasati vavambuka iwemwe mapenzi evanhu ari pano. Vana vaRubheni nevana vaGadhi vakaenda kuna Moses vakati, haiwa, hedzino nzvimbo idzi dzamakapamba as they were going to Canaan, inzvimbo dzatoda kuinda nokuti dzakanakira zvipfuwo. Asi Mwari wanga avapa nyika yakanakira ivo nezvipfuwo zvavo. Ivo vakati, bodo, hatidi kuinda kunyika iyo nemhaka yekuti idzi nyika idzi dzakanakira zvipfuwo kwete isu. Variko vamwe vanhu vachaona nyika dzakanakira mari dzavo, vachaona nyika dzakanakira mota dzavo, vachaona nyika dzakanakira dzimba dzavo, vachaona nyika dzakanakira mombe dzavo nembudzi dzavo nemadhongi avo nemakwai avo, vagokona kuona nyika yakanakira ivo nezvipfuwo zvavo nevana vavo. Mwari ngaavongwe atiratidze nyika yokudenga yakanakira tose, nyika yeKenani inobuchi nomukaka. Iwemwe nyaya iri pano vanoti, zvino isu vana venyu tine zvipfuwovo. Zvino isu varanda venyu tine zvipfuwovo. Heino nyika yakanakira zvipfuwo. Zvino isu nevana vedu tine zvipfuwo zvizhinjiwo. Vakati, kana takawana nyasha pamberi pako iwe Mozisi, nyika ino ngaipuwe varanda venyu ive yavo, musati yambusa henyu Jorodhani. Variko vamwe vanhu vasingatodi kuvambuka mhiri kwaJorodhani, vanoda kugara munzvimbo dzakanakira zvipfuwo zvavo, munzvimbo dzeGadhi, munzvimbo dzeJazeri, munzvimbo dzeGileadi, dzisina kunakira ivo nevana vavo muupenyu bunobuya, asi bwakanakira zvipfuwo zvavo, zvakanakira mari dzavo, zvakanakira ufumi hwavo. Vanhu vanoti kuJorodhani hatichadi, imo munoti vaviri. Variko vamwe vanoti isu hatingavambuki nemhaka yeufumi bwerino pasi. Regai tiverenge panapa uye kuti panoti kudii. Mozisi akati kuvana vaGadhi navana vaRubheni, ko, hama dzenyu dzingaenda kundorwa imi mukagara pano here? Hey, variko vamwe vanhu varida kuenda kundogwa, vari muhondo yevhangeri, vari kuparidza vhangeri, vari kudzidzisa, vari kuimba, vari kuita zvose kuti vhangeri ipere inde kunyika dzose sezvotaura Matiyo. Vamwe vanhu vari busy kutsvaka ufumi nezvakanakira dzimwe nyika dzisiri dzokudenga. Saka iwemwe pano vhesi isinoti, Mozisi akati kuvana vaGadhi navana vaRubheni, ko, hama dzenyu
dzingaenda kundorwa imi mukagara pano here? Iwe verse 7. Munovodzereiko mwoyo yevana vaIsraeri varege kuenda kunyika yavakapiwa naJehovha? Vari kuva muvanhu muchechi vanovodza mwoyo yevamwe vanhu vanoda kuenda nevhangeri. Remember book inoti endai naizvozvo mudzidzise ipapo kuguma kugosvika. Vari kuvamwe vanhu vasingadi kuinda, vanogona kungotuma. Iye zvinoita tiwane sisitemu yakashata nemhaka yemasocial media nemhaka yeteknoloji. Vazhinji havachadi kuinda, vomirira vanhu vakateerera kudai kuti uyo unogonai, buda nei andochitira effort kwakati, uyo unogonai, buda nei andoita zvino kwakati, uyo unogonai. Ivo havadi kuinda. Regai ndikuudzei, vanoenda ndovoga vachawana Mwari kusvika kumagumo enyika. Dai ndiri iwe ndaitanga kuita rupandi rwangu gokuenda nokuenda. Shoko rinoti go ye therefore rinoreva kuti enda usingadzoki. Haikona kuti endegwa. Vari kuvamonera kuti vaendegwe. Vamukuchecha vachotoindi vototeerera maridzo from Bluffhill Church. Kuchecha havachadi, kana kuenda kumawitness havachaindi. Bhuku yangu inoti enda iwe, kwete vamwe vanhu. Haleluya. Mwari ngaatibetsere tigone. Kana vamwe vari pahondo upinde muhondo. Kana woda kunyogwa zita rako mumatsamba okudenga, igwa nevamwe muhondo. Saka Mozisi panapo unoti ko hama dzenyu dzingaenda kundorwa imi mukagara pano here? Kureva kuti haugwigwi noumwe. Kana bhuku richiti kuna Matiyo strive to enter by the narrow gate, hairevi kuti let other people strive for you so that you can enter. No, you strive on your own. How are you going to strive? By going to preach. Kana ukaverenga Romans chapter 10 ndoidaini, regai tiverenge panapa. Ukabva naye kumusoroku uchidzira ukazvitangira pa 8 inoti, let me begin from 6. Asi kururama kunobva pakutenda, kunoreva kudai, usati mumwoyo mako, ndiani uchakwira kudenga? Ndiko kuburusa Kristu. Vari kuvamwe vanhu vanoti mumwoyo wako, ndianiko ungatindira kunoburusa Kristu? Ndianiko ungatindira kunoparidza? Ndianiko ungatindira kunodzidzisa? Ndianiko ungatindira kunoimba? Kune gungano ririkoko koda vaimbi vanotsvaka vanhu vanovaindira, ivada havadi. Vamwe vanhu vari panapa kana kuimba havasi mukwaya, kuparidza havako, chinda munoita witnessing havako, chipinda muprayer band muna vatire vanoita havadi. Panapa verse 6 inoti asi kururama kunobva pakutenda kunoreva kudai, usati mumwoyo mako, ndiani uchakwira kudenga? Ndiko kuburusa Kristu. Kana ndiani uchaburukira kwakadzika-dzika? Ndiko kuburisa Kristu kuvakafa. Verse 8, asi kunoreveiko iwemuwe? Shoko riri pedyo newe mumuromo mako. Haleluya. Herino shoko riri mumuromo mako. Kana usingani naro, forget to go to heaven. You are not part and parcel of the saints that are going to be saved one day when Christ shall appear in the air. Haumo nemake kuti shoko riri mumuromo mako ndorofanira kubuda richiparidziwa newe iwemwe. Verse 9, asi kunoreveiko? Shoko riri pedyo newe mumuromo mako nomumwoyo mako, ndiro shoko rokutenda ratinoparidza. Saka shoko rinofanira kuparidziwa, harifanira kubuda murumwe munhu, harifanira kubuda muna Gwedede, harifanira kubuda muna Nhari, harifanira kubuda muna Makiwa, harifanira kubuda, rinofanira kubuda mumuromo mako. Kana ukaona uri nyanzvi pakusponza nokudana vanhu, iwe usingaiti basa iwe pachako, forget about going to heaven. This is the naked truth. I know vanogona kuti inongova nzira yekuparidza. Ngaive nzira yekuparidza provided hauna muromo. Kana una muromo, it's your duty too
to do your part. Hallelujah. Uwemwe verse 9. Kana uchipupura nomuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, nokutenda mmoyo mako kuti Mwari wakamumutsa kuvakafa uchaponeswa. Munakupawa apa, munakupawa panoti verse 9. Kana uchipupura nomuromo wako, hapana kuzi kana uchipupurirwa noumwe, pana panoti kana uchipupura iwe nomuromo wako. Kana wapura muromo wako iwe pachako wotenda mumwoyo mako shoko raunopupura kuti Mwari wakamutsa kuvakafa uchaponeswa. Kana zvino zvinoponesa munhu kupupura nomuromo wako nokutenda kuti Jesu wakamutswa kuvakafa. Izvozvo ndo zvinokuponesa. Iwemwe verse 10 inoti nokuti munhu unotenda nomoyo ndokururamiswa, unopupura nomuromo ndokuponeswa. Pane zvinhu zviviri. Munhu unotenda nomoyo, hautendegwi noumwe munhu, ndiwo unozvitendera mumwoyo mako. Munhu unotenda nomoyo. Kana watenda nomoyo wopupura nomuromo wako. Hamuna pawa. Verse 10 inoti nokuti munhu unotenda nomoyo, kana atenda nomoyo woruramiswa. Asi hazvinakwana. Yoti unopupura nomuromo woponeswa. Saka kana watenda nomoyo unoramiswa. Kana wapupura kutaura chako kwete nomuromo umwe, nomuromo wako woponeswa. Saka shoko richiti endana izvozvo, uparidze, udzidzise, bhabhatidza, dzidzisa. Zvino kunorobwa iwe kwete kutuma vamwe, kwete kutuma vanhu. Haleluya. Mwari ngaatibetsere. Iwemwe pano nokuti rugwaro runoti ani nani unotenda kwaari haanganyadziswi. Saka panoda vanhu vanotenda pashoko iri. Kana vatenda pashoko iri votopupura. Kana vatenda pashoko iri votoziva kuti Jesu wandinaye unofanira kupupura nomuromo wangu. Ini ndichitenda mumashoko andinopupura. We need to walk the talk and talk the walk. Kana wadero wapona. Regai ndiinde kuvhesi ineyi yandodisa kwazvo inobva kuna Vakorosi chapter 1. Vakorosi chapter 1. Vakorosi chapter 1. Nzvimbo yakanakira zvipfuwo, kwete nzvimbo isina kunakira iwe. Nzvimbo yakanakira zvipfuwo, kwete nzvimbo isina kunakira vana vako. Hino nzvimbo dzakatinakira hedzino totozvidihumbura pano. Nzvimbo dzakatinakira isu nevana vedu ndozokumusha wedu wokudenga. How do we go there? We should go there through preaching by our mouth, testifying the goodness of God to other people. Then Mwari ovanesu kubva zvino kusvika nokusingaperi. Vakorosi chapter 1 verse 24 inoti zvino ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda kwenyu. Hamuna pawa. Now Apostle Paul unoti ini ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda kwenyu. Saka now kutambudzika kwako ngwakuve kokuti munhu uyu ungaponeseka sei? Through speaking to him, through preaching, through testifying the good news to him, then munhu oponeseka. Saka ndokutambudzika kwaunofanira kuva nako. Iwewe Apostle Paul unoti zvino ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda kwenyu, ndichizadzisa panyama yangu zvakasara pamadambudziko aKristu. Mawere, ndichizadzisa zvakasara panyama yangu. Ndichizadzisa panyama yangu zvakasara pamadambudziko aKristu. Saka Kristu akati ari pano gwake, zvasara ndiwe. Saka Apostle Paul unoti zvakasara pakudzoka kwaKristu ndozvo ndodumura, ndozvo ndoparidza kusvika Jesu achibuya. Zvakasara izvozvo ndo zvako. Kana ukaramba kutaura shoko iri, forget about going to heaven. You are not going. Iwemwe verse ishi inoti zvino ndinofara pakutambudzika kwangu nokuda kwenyu, ndichizadzisa panyama yangu zvakasara pamadambudziko aKristu nokuda kumuviri wake, iyo kereke. Verse 25 iyo yandakaitwa mushumiri wayo, sezvandakagoverwa naMwari pamusoro penyu, iyo
yandakaitwa mushumiri pamusoro payo. Saka uri mushumiri pamusoro pekereke, uri mushumiri pamusoro pevanhu. Yes, sezvandakagoverwa naMwari pamusoro penyu. Saka Mwari wakakupa zvaunofanira kuvudza vanhu iwewe kuti ndizadzise shoko raMwari. Verse 26, ndicho chakavanzika, chakanga chakafukidzwa kubvira pakutanga kwenguva nendudzi, asi zvino chakaratidzwa vatsvene vake through you. Now, hechino chakavanzika, chakanga chakavanzika kubva pakuvambwa kwenyika, asi zvino chavhurirwa pauri kuti uzivise kereke. Saka kuna munhu unofanira kuzivisirwa kereke noumwe munhu. Unofanira kuzivisa kereke iwe wega. Iwemwe verse 26 inoti, ndicho chakavanzika, chakanga chakafukidzwa kubvira pakutanga kwenguva nendudzi, asi zvino chakaratidzwa vatsvene vake. Kuna ivo Mwari wakada kuvazivisa ufumwi hwokubwinya hwechakavanzika ichochi pakati pevahedheni, chokuti Kristu mukati menyu tariro yokubwinya. Haleluya. Saka chakavanzika ichi, bhuku yake inoti chakavhenekebwa, chakavhurirwa pamuri kuti muchizivise kereke. Chokuti kudini? Chokuti Kristu mukati menyu tariro yokubwinya. Saka we need to go and preach Jesus. We need to go and preach good news to the people, to the churches. Nemhaka yekuti zvinhu izvi zvakavhurirwa kwatiri. Iwemwe verse 28 inoti, iye watinoparidza isu. Abuna pawa. Iye watinoparidza isu. Ndataura ndoga. Iye watinoparidza isu. Saka ndiani unofanira kuparidza shoko iri? Ndiwe, ndini, ini newe. Tisi tinonzi isu. Haikona kuti iwe uchitendeka ini. And I cannot say you ndichitendeka iwe. No. Bhuku rinoti iwe neni tinofanira kuti tiparidze shoko iri. Iye watinoparidza isu, tichirayira munhu mumwe nomumwe, tichidzidzisa munhu mumwe nomumwe nomuchenjeri bwose. Ndapadaka. Katodzidzisa, tinodzidzisa munhu mumwe nomumwe nomuchenjeri bwose. Ndataura ndoga. Katodzidzisa, tinodzidzisa munhu mumwe nomumwe nomuchenjeri bwose. Katodzidzisa, tinodzidzisa munhu mumwe nomumwe nomuchenjeri bwose. Saka unofanira kuverenga. That's why zvakazarirwa chapter 1 verse 3 pa3 panoti vakaropafadza vanoverenga kuti vadzidzise nomuchenjeri bwose. Kana usingagoni kuverenga, bhuku yangu inoti nevanohwa. Kana wohwa, chienda unodzidzisa nomuchenjeri bwose. Ndobondoda nemhaka yekuti vhangeri iyi yakavhurirwa kwauri, so that you and me tisu tiende kundodzidzisa nomuchenjeri bwose. Iwemwe last part ndoida inoti kuti tise munhu mumwe nomumwe akakwana muna Kristu. Haleluya. Kuti tise munhu mumwe nomumwe akakwana muna Kristu. Kana wadzidzisa chakavanzika chiri mauri chawakapiwa naShe. Halo, wadzidzisa haungodzidzisi zinyekenyeke, unodzidzisa nomuchenjeri bwose. Kana wadzidzisa nomuchenjeri bwose munhu unopanda. That's why ndima ichiti kuti tise munhu mumwe nomumwe akakwana muna Kristu. Saka chatoda ndechokuti kana waenda wondodzidzisa, wobabatidza, wodzidzisa, kana akwana wotora munhu woenda naye kuna Kristu, woti naye Kristu, iye Kristu woti shewe, woti ndadzoka kuya kwamangandituma, ndauya nomunhu wenyu wakakwana. Haleluya. Mwari woti chumisa kuno, mugadzikapo, ndichava naye nguva dzose, asi iwe chidzokera undokwanisa zveumwe. Ndonyaya iri pano. Kana waisa munhu akakwana, woshevedzera kuna She, munhu uya wakwana. Iye She woti chive naye kuno, ogara pamapapiro angu. Kana wamuisa, as long as nyika ino isati yaguma, unokutuma back. Because shoko raMwari rakati go ye therefore.
wodzoka wondokwanisa mumwe futi. Kana wamukwanisa wodzoka naye kuna She. Kana wapashe wodzokazve wotodzidzisa nomuchenjeri bwose zvakavanzika zvawakavhenekebwa naMwari. Kana akwana woenda naye kuna She. Iwemwe vhesi 29, ndizvo zvandinobatiravo ndichirwa zvichiitwa nokubata kwake kunobata mukati mangu nesimba. Halo, ndo zvandogwavo nazvo. Halo, ndichirwa zvichiitwa nokubata kwete kwako, nokubata kwababa vari mandiri. Nemhaka yekuti simba riri muna Baba. He transferred that power to us. That's why tachiverenga pa 19 kuti simba rose 18:28 zamatiyo, simba rose wakapuwa kudenga napanyika akaritransfer kwatiri iwe neni kuti sinoparidza zvino panapa. Mpostolo Paul woti ndizvo zvandinobatiravo ndichirwa zvichiitwa nokubata kwake kwete kwake. Kwake upi? Zvichiitwa nokubata kwake ani Jesu Kristu, kunobata mukati make nesimba. Simba riya rakanga rabva kudenga ndo robata naMupostolo Paul, ndo rinobata newe, ndo rinobata neni, ndo rinobata tose. Saka ndiri kuti kudini, ngatirege kutsvaka nzvimbo dzakanakira zvipfuwo zvedu, tichikona kutsvaka nzvimbo dzakanakira isu nevana vedu dzoupenyu husingaperi. Saka shoko langa rinoti kudini, rinoti iwe neni tine basa. Enda naizvozvo, enda neshoko. Enda kana Mwari ati enda kuGaririe, go there. Kana Mwari ati enda mhiri kwaJorodhani, go there. Uchirega kutsvaka dzimwe nzvimbo uchiti haiwa takakundiswa nzvimbo idzi naMwari saka ngatigare ikoko. Mwari haana kuti enda unogara ikoko. Mwari wakakupa Kenani inovo chino mukaka. Hey, tine nyika yedu iri kudenga. Ino haisi nzvimbo yekugara. Hano, nokuti ine zvipfukuto. Asi nyika yedu iri kudenga. Now, there is a clue of going there. There is a reason. There is something that we need to do before we go there. What should we do now is to go with the good news. Kuvana maMwari. Kana tapedza tabakwanisa tovaisa kuna She. Choti Mwari chiuya mugare nesu. Because makapa promise. Kuna 20 zamatiyo verse 20 inoti tarirai muchava neni kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Now, ndoda kupai rukoko nhasi. Ini I for one ndakandisikazivi kuti ndichataura zvinhu zvakadai pamberi penyu. I am making a vow before my God that handichatsvaki nzvimbo dzakanakira mari, handichatsvaki nzvimbo dzakanakira ufumi, handichatsvaki nzvimbo dzakanakira mombe dzangu, handichatsvaki nzvimbo dzakanakira dzimba dzangu. Ndoda kutsvaka nzvimbo yakanakira ini nevana vangu, nzvimbo yokudenga, nokuparidza ivhangeri yenyu kuti dzidzose, nokuti chakavanzika ichi makandipa, chakavanzika ichi ndinacho, chakavigwa mumwoyo mangu, chakavigwa mumuromo mangu. Therefore I am making a vow kuti Mwari neniwo I am raising my hand. Ndoda kupinda mubasa renyu. If you are like such, raise up your hand as I pray. Gracious Father, Father above, thank you so very much. Takandisikazivi zvinhu izvi, asi iko zvinotaziva kuti koga kuti tipone kutaura shoko renyu tichiritenda uye richiripupura nemiromo yedu. Tagara tichitsvaka nzvimbo dzatoda dzisinei noupenyu hwenyu. Heino nzvimbo yokudenga koga kana taparidza ireri vhangeri kuguma kwenyu kouya. Muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari.
Jesu iye akanyemwerera kuti lawa mumatambudzo muchinjiko unondisimbisa mune upenyu venyu mukutarisa muchinjiko Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari ndinozotarisa mchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputika panosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari musandifuretenzi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandifure muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandifure ndipenyiwo wenyutsa ndinokumbira ndiri kumupfukamira nekudawira muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandifure ndinomusimbira Jesu ndinokutsvaka rapanyiwa moyo wangu kundiponesa muponesi inzwa ndochema apo madaidza vamwe musandifure muritsimbe rangu tenzi zvene upenyu akuchina mubatsiri asi Jesu ndochema muponesi inzwa ndochema apo
It's a